ndindegere wakamboita situation yekuti you're minding your business life yako kutofamba you go to work and everything usangana na Mhofu ubva watoita small house ya Mhofu zvese zvotochicha wakutongogara wakamirira Mhofu paya uchade kana kuenda kubasa uchade kana kuona vanhu wodelete ma contacts auchade kavudzwa kuti what you do for a living nokushura kuti ndiri small house ya Mhofu uchigadzira CV rako pama I don't see much my strengths ndiri small house ya Mhofu I don't know Mhofu vane kamwe ka correct kavainako so amino pamwe ndindega kana kuti ima amusi